right, mastreets social media imo mandiri boss anditi ukanzwa ukaona uri celebrity remuZimbabwe kana socialite tisati takutaura panapa mheno zvaunenge uchiita wani mheno zvaunenge uchiita because panapa ndo panobikwa macelebrities, panapa ndo patinoendosa masocialites anete. So listen, if you are new to this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified kuitira kuti usanyanyo sarira stereka anditi ndichitoti zvirikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinda pano panumber 1 YouTube channel penyu anditi nechihanzvadzi chamai venyu chilast born chemubaba namoms vako iwewe wakanditarisa anditi so musindo wakatangwa mumastreets umo regai ndimbomira zvemusindo ndichida kuti makorokoto kuna DJ Sparks neZim Reality ITV crew anditi nefamily yeZim Reality ITV ndichiti congratulations for reaching 100,000 subscribers. Aiwa munotidadisa ende matisetera level nestandard rimwe rakaipa mudhara anditi aiwa makorokoto ngazviende mberi. I think pamabloggers emuZimbabwe paYouTube he's the first kuricha 100,000 ndiye atanga kuricha pamanumbers asanko takasvika kare aiwa hatina jishanja hatina godo aiwa farai nevanofara chingoendai kuYouTube channel kwa DJ Sparks inoZim Reality ITV munosvika ikoko mongononyorawo macongrats anditi mongonotiwo congratulations anditi so post randiri kuda kuti nditange ndichikuratidzai ndi Passion Java yanozikanwa zvakanonzi Panganai Java anditi Passion Java ndiyakatanga musindo wachona nekudena Queen Tatelicious post iri riri panapa raakakanda picture yake obva ataura kati Tatelicious before he became a chamberlain of a sekuru kurava kuti zvoni asati ave a transgender anditi but tashamisika nhasi for the first time kuona Queen Tatelicious achipindura zvino unyoro mukati. Queen havawanzopindura zvino unyoro vabva wakanawo posti ravo iri riri panapa ndoda kuti munatsozverengera munogona kuverenga manditi hanzvadzi dzangu hadzina kubhadhara school fees mahara. Verengai munatsotora nguva yenyu. Mashoko ane unyoro paangotanga pandiri kuona padhuze ndepekuti zvananzi history is beautiful especially when you have that story you survived on the verge of death anditi so this pic according to Queen Tatelicious kuratidza kuti zvoni aiwa sokuzwa kwenyu kuti Queen ari pamapirits anditi according to him / anoti iye ari HIV pose anototi apa angachitotaura kuti ndakapotsa ndafa neAIDS anditi according to Queen Tatelicious ari kutoti this pic rinoto inhoroondo kwaari. Muri kuzvionerawo zvikuru muri kuzvionera right. Ameno kuti munozviona sei kukandirwa bomba kwaita na Passion Java nekupindurawo kwazoita Queen for the first time for the first time ataurawo zvine musoro. Ameno kuti munozvionawo sei from uncle saying the only Zim uncle naumwe futi chitichi much love.